Mukadzi wega wemuZimbabwe akaita divorce party zuva kavane ari kunzi ane drama anogona kuva angotanga drama irori kuti awane mari since zvinhu zvisiri kumufambira zvakanaka. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and hit the notification button. So guys, ma socialites yangova yowe ma live uyo Ketina wabaya yake Samaz wabaya yake Sismelly wabaya yavo munhu wese ari kutaura nyaya imwe chete zuva this zuva that. So kuri kunzi since akamboita drama rekuita divorce party chinomutadzisa kuronga kuita chinhu chakadai ndechipi. Pabuda evidence yekuti kuseri uko Sismelly vane 3 weeks vachiziva nyaya iyi and vanga vari kutiwo vanga vachiedza kuti vataurirane kubeki iso uveke sekudaro kana kuti pane vanhu vanga vakumbidzana navo mari hameno asi vazosvika pakuti aiwa after all the 3 weeks vazouya nayo kupublic. Samaz ari kuti kana mubereki wako achida kudzingwa mumba unombowana here nguva yekuisa lipstick kana iyo yekupfeka wigi chaiyo hapana nguva unobaya live utori mugombezi chaimo nekuti mwoyo wako unenge wakatsemuka. But izvi zviri kuitwa naZuva zvinoratidza kunge drama chairo chairo. Story yake vari kukomplaina zvakare kuti it did not add up panyaya dzenamba yemakore kombonzi 7 kombonzi 8 umwe musi kombonzi nyarai igirlfriend, next thing nyarai stepmother, nyarai shamwari chino nyaya dzacho hadzicha make sense. So vari kuti iwe in simple terms Zuva came up with a plan yekuti agone kuwana mari and abva ashandisa nyaya iyoyi achiziva kuti mwoyo maZimbabweans inorwadza easily and they want to help zvekutodaro. Asi pane vauya zvakare manetizens akati no, if you guys do not want to help please regai kukriticize avo vari kuda kubatsira kuti Zuva mari yake achaishandisa kupi, kuti nhema kana kuti chokwadi hazvina basa. Imimi kana muine mari kubatsira kana musina regedzai. Pane kuti mutange kukriticize vari kuda kuisundwa nomweya vachiita zvakanaka. Samaz emphasize point yekuti Zuva ngauye timudzidzise kuita maescort sezvatiri kuita kuAmerica. Samaz ati ane dhara rake rinomuchengeta zvemalevels epamusoro. Ari kuti chibhishu hachidi kuti upinde wakadzikotsira. Pinda ubate basa ubude uine something kuitira kuti vana vako vagowanawo nhaka. Ndo mashoko aSamaz. Ari kuti munoramba muchiseka kuti Samaz anoita zvetuchembere, inini life yangu iri calculated uye imba yangu yakuzoita worth $1 million in no time since they are still working on renovations and all that. So value yacho iri kuramba ichikwira zvekutodaro. Vana vaSamaz vanoenda kuma good schools, vamwe vacho vatopedza chikoro vakuita zvekuzvishandira. So nyaya huru iri kuti ko vana vachiri kuchengetwa nambuya pamba pastep sekuru seizve iwe uri diaspora. And diaspora hauna kuitangira kuno, wakatanga uri kusantini uko dei wakagona kugara nevana vako. Vasorwa zvakare vakati almost all Zim socialites they stay with their own children. Vachiratidza chero Melly akaenda manje ku America uko ku UK akatotora vana naSismelly navo vakatora vana. Iwewe ndiwe wega socialite unosiyira mai vana kuti vapfumburwe nehuruva yemugweru. Uko Sismelly vari kungopusha kuti vedwe yes we've tried speaking to Zuva kuseri kuti nyaya iyi ifambiswe zvakanaka but tazosvika pakutouya kupublic kuzokumbira nekuti zvanga panga pasina change zvachose. But now Zuva zokwanisa kureiza half of the money yanga ichidiwa 15,000 uko GoFund iri kupusha zvekutodaro. So in no time Zuva anogona kuva atosave the family home. Pamwe pacho guys hautombonide kunyara zvachose. Ukanyara haugwazi, unofanira kungo uya nenyaya yako wotaura sezvairi, vanobatsira vobatsira vasingadi vorega. Zvataurwa zvakare kuti
Zuva ane beef nebitterness family as individuals havatomufariri, so ndosaka vese vasimuka vana patita jeke vari kungotaura kuti Zuva this akonewa, Zuva that namusha kuZimbabwe munhu wesocialite. Vamwewo ndo vari kungoramba kuti ibhishu Zuva risina direction. Vana Keti navo vabaya malive nekusaidhiwo kwavo vakataura kuti Zuva akundikana upenyu hausviki pakudzingirwa mhuri yako iwe uri kudiaspora number 1. Number 2, vana haurambi uchichengetesa kuvabereki. Ukaona Ketina chaye akati ini huni dzanaiwa ndakakwanisa kutora Brandon ndikati auya agara neni kuEurope, ko iwe chaikukonesa kuti vana vatevere chero ipo pano paSandton kana kuti vatevere Canada kwauri chii? Varambe here vachingori mugweru ivo vana mai socialite uye ari kudiaspora. Then bitterness family zvakare iri kupusha kuti nyaya iyi irambe ichiitwa kuti zvinyadzisewo Zuva, nekuti Zuva akavakanganisira paakatuka madam boss achivaudza zvinorwadza zvinei nefertility nemimba yavo kusvikira vasvika paverge of kusvodza pamusana paZuva. So ndosaka vese vachiuya and standing in solidarity against Zuva vachiti iwewe wakamboataka madam boss ukavarembedza vakaita sevachaita miscarriage zvikazikamwa kuti Zuva iwe nevanhu vako vaunoshanda navo ndimi maiva busy kudzikisira madam boss, asi zvakashaya basa nekuti dzaburuka nyasha dzakazongoburuka zvokwadi nyasha dzedenga. Vese vari kuya zvakare vachiti vari kumira pamwe chete naQueen of Peace, since Queen of Peace vari part of bitterness family, ukuwo vari sisi vamadam boss. But in all this, guys, the beauty of it, madam boss haufi wakavanzwa vachikomenta zvachose. Sismelly vataura vakati vanava ishamwari, vaiva shamwari, yes. Uye izvezvi unogona kungoti vakasangana Keti naZuva vanotoseka-seka votodya vese kureva kuti this is content creation. Yes, content iri personal. Yes, chokwadi panenge panoitika crisis kumba, asi content creation. Kureva kuti even if they see each other, their relationships are not as bad as they look. Zvinoita kunge vanhu vakanyorerwa script mumovie, umwe unoburitsa futi woshuta uyu, vachipedza ipapo vakangoti kati votosumuka vombundirana voti tosangana zvakare kubasa mangwana. So guys, do leave your comments on what you think about nyaya yaZuva iyi, uye kuti inyaya yechokwadi here. Kuna vakateerera live, mupe an analysis of this issue. Is this a true story kana kuti kuedza kunzwirwa tsitsi neZimbabwe? Asi musi wachabatwa kuti wakanyepera GoFund papera.